Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 40 years ekuberekwa. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichingokuudzaiwo nyaya yangu nekuromba uko kwandakaita nezvakakonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuromba. Zvakaitika ndezvekudai so: mukoma, inini nemudzimai wangu apo patainge tichiri kuZim tainge titori vanhu vainge vachitowirirana, but even though tainge tiri varombo, our relationship was very strong. Ndainge ndisinawo mweya wekuchita mudzimai wangu, naiyewo she did not even think about it, even though tainge tichitambura. Saka kumusha inini ndainge ndichingofambawo ndichingoita zvekutengesa, but ivo madam ndo vainge vaine kamusika kavo pa one place apo pavainge vachitengesa, ndo kamari kataitoshandisawo kuti tinge tichibhadhara rent, kutengawo chikafu nekuendesa vana vedu vaviri kuchikoro. Zvino mukoma wangu vakabva vazondidana kuno kuJoni, vakabva vati bamunini dai mauya kuno. Ndikabva ndati it is fine, rekedzai ndinge ndichitsvaka mari, but mukoma manje vainge vasingadi kuti ndinge ndichiuya nemudzimai wangu, vachinditi mainini chimbovasiyai, kana mazokwanisa kuita settled down mubva mazovatora, but mhuri yangu ndainge ndisingadi kuva separated from my family. Ndikabva ndataura navo mukoma ndikati is it possible mukoma kuti ndinge ndichingouya nemhuri yangu, but mukoma vakabva vati space kuno handina, because ndinotongogarawo muchi one room, but tichisvika kuno mukoma takabva tazongotanga kutongogara navo ivo mukoma by force, because at that time vainge vachigara zvavo mune chimwe chimukuku chavo. So ivo mukoma ava ivo vainge vachiitawo zvekurarama nemapiece job, vakabva vazongondidzidzisawo vakati unenge uchingofambawo nawo matools awa in terms of rake nespade then nechilon mower. So zvandainge ndisingazivi ndezvekuti mazuva avo ivo mukoma pavanenge vati vari kuda kumbosara havo vakazorora, vaizotosara vachitorarana nemudzimai wangu. Izvi ndakazotozviziva mushure mekunge mudzimai wangu atova nepamuviri, atobatsirwa mwana uyu akazoti akura. Mumba mainge moita dambudziko rekuti ndaiti ndikada kutsiura mwana, then mudzimai wangu aibva atsamwa, and she would get so angry zvekutoti ndaitovhunduka kuti naimi ko munhu uyu anditsamwira kuti ndangotsiura mwana, what is going on here? And ndo pandakabva ndazongoramba ndichingomubvunza kudzamara ndazoudzwa neumwe mukadzi wemuarea imomo matainge tichigara kuti mwana uyu ainge asiri wangu, but ainge ari mwana wamukoma wangu. Ndakabva ndamubvunza mukadzi, but mukadzi akabva aramba. Ndaingoti kana ndikada kutaura nezvayo nyaya iyi aibva atoti manje ndichazviuraya kana ukaramba uchingondishungurudza, because mwana uyu ndewako. But chokwadi chakazosvikawo pakubuda pachena mushure mekunge nyaya yawo iyi yazosvikawo munzeve dzaamai guru. One day ndakati ndichibva kubasa ndikabva ndasvika vanhu varovana. Amai guru vainge vagere zvavo pamba apo patainge tichigara at that time. Ndikabva ndavabvunza kuti ko chii chakonzeresa kuti munge muchirovana naye amai guru. Then mai guru vakabva vazondiudza nyaya iyo yavainge vakanzwa yekuti mudzimai wangu ivo pavainge vari kumusha ainge achiita basa rekurarana namukoma. Ndakarwadziwa, but mukoma vakabva vatombotiza at that time, ndokubva vangoti vachingobva kubasa ndokubva vatongonanga kumusha straight. But nyaya iyi yakazogarirwa pasi, ndokubva tagara dare. Mudzimai wangu ndopaakabva azoreurura paya akati ainge akamboita bonde namukoma wangu, but how many times akaramba, akangoti kahwani nekutobatira pamuviri. So chokwadi chakabva chatongobuda paya. Ndikabva ndabvunzwa neveukama kuti mudzimai wangu ndainge ndichiri kumuda here. Ndikabva ndati hongu mudzimai wangu ndainge ndichimuda, sezvo iye ainge achiti ainge akatorerwa advantage namukoma wangu. Vakati kwaari kana ukaramba kurara neni hamene kuti uchaenda kunogara kupi nemurume wako, plus maindia avo anoshandirwa nemurume, plus maindia
awo murume wako aanoshandira mafriends angu izvezvezvi ndinokwanisa kutovafonera kuti munyimei mari. So handizivi kana mudzimai wangu ainge achitaura chokwadi kuti ndo zvakaitika izvi kana kutoti vanhu vekutoti vakatongochivana vakabva vatotanga kutorara vose. So ndo zvakaitika izvozvo ende zvinhu zvekuti zvakabva zvazotondidestroya mwoyo wangu. Ndainge ndava kutongozviudza kuti chero zvazvaita. So ndakabva ndatanga kufamba. Pandakatanga kufamba, to be honest with you, shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndinge ndichigadzira mukoma wangu nekuda kwezvinhu zvose izvo zvavainge vakandiita, zvekare nekuisa mudzimai wangu rukawo. Muno muSouth Africa macho rukawo rwacho vainge vasingatorunzwisisi, but pane umwe mundara uyo wandakazotaura naye ndichimuudza kuti izvi ndo zvandakaitwa nemudzimai wangu, akabva ati kana ndainge ndichikwanisa apo paanenge ozodzokera kumusha kwavo kuKwaZulu Natal uko, because tainge takasangana muno muJoburg, akabva ati kana ndichida taikwanisa kuzoenda tose. Nguva iya yekuti yainge yava December, pamaholidays aDecember paya ndopa ainge oda kuenda kumusha kwavo, ndikabva ndazorekedza kuenda kumba, ndikabva ndazoenda naye kumusha kwavo kuKwaZulu Natal uko. So takazoti tasvika kumamisha kwavo akabva azoenda neni pamba pevamwe gogo vaya vakabva vazoti ivo vainge vasingazvigone izvi zvekuti unoisa mukadzi wako central locking system. Vakati ivo chavanokwanisa kundipa, vaikwanisa kuzondipa bodyguard iro rinenge rozofamba nemudzimai wangu. Saka pavakanditi bodyguard handina kutoziva kutoti bodyguard iri chainge chitori chikwambo chavainge vachida kundipa, ndokutoromba kwandakaita. Saka vakabva vazondipa chimwe chimunhu chakavezwa, so nanhasi uno chimunhu ichi ndinogara nacho. So vakati vandipa chimunhu chiya vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaka huku tema. Kana ndatsvaka huku tema ndobva ndazoiuraya. Izvi ndaifanira kuzviita pakati peusiku ndisina kana chandinenge ndakapfeka. Ndakazoti ndadzoka kuJoburg musi wacho uyo wandakasarudza kuti ndo musi wandainge ndichida kuzviita, ndainge ndatenga huku yangu. Mushure mekunge ndatenga huku ndakazotanga kunyepedzera ndichiita sekunge munhu ainge achinzwa mudumbu. Ndakazoti pakati pawo usiku mudzimai wangu paainge oridza ngonono ndopandakabva ndazomuka paya. Ndakangotora rimwe gauni ndikabva ndangopfeka gauni riya, but muzasi ndainge ndisina kana chandainge ndakapfeka. Ndokubva ndatora netishu rangu ndichiita sekunge munhu ari kuenda kutoilet. Ndaenda ndikabva ndanotora huku because ndainge ndagara ndichiti hangu zvekupfuwa huku dzangu. Ndakabva ndatora huku iya tema, ndakangoita yekudzipa nepahuro apa ndichiitira kuti isaita noise. Bva ndakasika ndikabva ndaenda kuseri kwemba, ndokubva ndauraya huku iya. Ropa racho ndikabva ndazotanga kuri mwaya pachidhori chiya. Mukoma ndakati ndichimwaya ropa riya pachidhori chiya chandainge ndakapiwa nen'anga yekuDurban, ndobva ndakabva ndatoona kutoti chidhori chiya chikabva chatanga kutofema, zvekuti gogo vaya dai vainge vasina kundipa mushonga wekutsigisa hana yangu musi wacho iwoyo ndingadai ndakarohwa nebuka ndikafa, because chidhori chiya chikabva chatotanga kutorarama. So chidhori ichi chikabva chataura neni, chikabva chandiudza icho kuti chainge chichiziva basa racho. Saka ndaifanira kuti chidhori ichi chakabva chataura neni, chikabva chati kubva musi iwoyo chainge chafanana nemwana wangu uye chainge chichazoshanda ende chichindishandira basa nemazvo. Chose chandinenge ndichida ndinofanira kuti ndinge ndichiuya ndichizotaura nacho. Chidhori ichi chakabva chandiudza zita racho, chikandiudza madaniro acho awo andinofanira kuti ndinge ndichichiita kana kuri kunzi pane zvandinenge ndichida kuti ndinge ndichizochiudza. Ndokubva chatonyangarika paya. So mudzimai wangu ndainge ndava kutoziva kuti kunyange ndikaenda kumusha kana ndikatombogarako, bodyguard wangu ndainge ndiinaye, because icho zvachinoona neniwo ndinenge ndichizviona. So mukoma nekufambawo kwenguva ndakabva ndazoti but sezvo ndatova nechinhu changu ichi, ko ndadii ndambotaura nacho ndimbochinzwa kuti achikwanise here kuti chinge chichindipawo upfumi, because zvinoshandei kungoita bodyguard, but bodyguard yacho iwe usina kana mari. One day semazuva ose ndakabva ndabuda panze, ndokubva ndazokurura nhumbi dzangu ndikabva ndapfugama pasi kuzosvika ndichizonopfunya chisero. Ndokubva ndazotanga kutaura nacho, chikabva chauya paya chikabva chanditi ko wandidanireiko. Ndikabva ndachiudza kuti ndainge ndaneta nenhamo, ndainge ndava kudawo kuti ndinge ndichiita mari. Chikabva chaseka paya chikabva chati wafunga kuita mari. Ndikabva ndati hongu. Chikabva chanditi kuti ndinge ndichikwanisa kuwana masimba ekutanga kukushandira ndichikuunzira mari
panoti remei nekuti panodiwa ropa. Ndikabva ndati ropa 1 ndinogara ndichikupa each and every time one paunoti unonzwa nzara ndinotenga huku ndobva ndakupa huku iyoyo. Chikabva chati kana poitwa zvemari ropa rehuku kana kuti remombe kana rembudzi rinenge rava kusashanda. Ndikati panenge podiwa ropa rei, renzou here? Chikabva chati kwete kwete, panenge potoda ropa remunhu, ende ropa raunofanira kuti utange uchindipa. Chikabva chati ende ropa raunofanira kutanga kundipa rinofanira kuva ropa remunhu waunodisisa nemwoyo wako wose. Ndakabva ndatoona kuti izvi zvainge zvakadhakwa paya, but ndakabva ndatongorovera mwoyo wangu kudombo because ndaitozviudza kuti mudzimai wangu ndiye ainge ari pamwoyo. Saka necheating idzo dzaainge akamboita ndainge ndava kutoti munhu ngaafe zvake. Chakabva chazonditi icho chainge chichazondishanyira kuhope ende chainge chichazondirakidza munhu ainge ari pamwoyo pangu, mushure mekunge ndachiudza kuti sacrifice yangu ndainge ndafunga kuchekeresa mudzimai wangu chikanditi chaisakwanisa kundipa mhinduro ipapo because chaida kumbotanga chanzvera mwoyo wangu. Chakauya chikabva chabata hana yangu ndokubva chanditi ndichakurakidza munhu ari pamwoyo pako. So ndakatodzokera mumba nditori neconfidence because mudzimai wangu ndainge ndichitomuda chaiko chaiko. Ndakazoti ndabatwa nehope paya ndakabva ndanzwa chava kunoka padoo, ndikabva ndamuka, but ndakamuka ndiriko kuhope ndokubva chazopinda mumba. And most of the times kana ndikasachiona physically ndozvachinoita, chinotondinokera ndivete ndiri kuhope ndobva ndachivhurira chobva chatopinda mumba tobva tatotanga kutoita nyaya. Ndinenge ndakatogara but ndakarara. Mudzimai wangu haana kana chaanenge achimboziva. Worst of all now kubva zvandakazomugadzira kuti aite kuita mudown syndrome asisina kana chaanombokwanisa kunzwisisa. So at that time mudzimai wangu paainge achiri right, chinhu ichi chakandishanyira. Chikabva chati chainge chichida kundiratidza munhu uyo ainge ari mumwoyo mangu 100%. ndo pachakabva chazondiratidza amai vangu, chikandiudza kuti kana ndichida mari ndaifanira kuti ndinge ndichizochekeresa amai vangu. Ndakarwadziwa ndikaburitsa misodzi. Chikabva chanditi munhurume haacheme, kana ndichiri kuchema zvinoreva kuti ndainge ndisati ndava ready. Chikanditi ndinongokupa mukana uyu ka1, handikwanisi kuti ndirambe ndichingokupa mikana yakadai. Ende handiti unoziva kuti iwewo pawakanditora hauna kunditorera kuti ndinge ndichizokuitira mari. Saka vachati zviri kwauri kurega kana kuita. Ndikabva ndazongochipa mvumiro. Saka ndaingofungidzira kuti there ndikachipa mvumiro kuti ndasarudza kuchekeresa amai vangu chaibva chazongoenda chobva chanondidzipira amai vangu. But chakabva chanditi amai vangu vaifanira kuti vange vachiuya kuno kuSouth Africa. Ndo pandakabva ndazodana amai, but ndo chakakonzeresa kuti amai vangu vange vachirwara. Amai vakazoti vauya kuno kuSouth Africa ndobva ndatotanga kutofamba navo ndichiendawo kumahospital, but sezvo ndainge ndisati ndava nemari ndaitoendawo navo kumagovernment hospital. Vakati vanyanyisa kurwara ndo pachakabva chati icho chainge chichamboenda kuDurban kuna amai vaya, n'anga iya iyo yakandirombesa. Chikaendako chikanogara kuda kwe1 week ndokubva chazodzoka nemhinduro chichiti icho chainge chaudzwa nen'anga iya kuti inini ndaifanira kuti ndinge ndichiunza amai vangu kuDurban. Ndo pandakabva ndazoenda navo amai kuDurban nichiita sekunge ndainge ndichida kuvaendesa kuchipatara. Kana mudzimai wangu ndakamusiya, amai vangu vakazofirako kuDurban. So n'anga iyi yakati yainge ichida kuti amai vangu vange vachizofirako kuDurban because ndokwaine ine maconnections nevanhu vane mamochuaries. Saka amai vangu vakati vachingoshayika muchipatara ndokubva vatoendeswa kune imwe mochuari. So kumochuari ikoko mhiko dzacho dzandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoita, ndaifanira kuti ndinge ndichizotora skin pasikarudzi yaamai vangu. Ndakapiwa banga ndikabva ndazonzi ndinge ndichicheka ganda pasikarudzi yaamai vangu. So nanhasi uno chikanda ichocho chandakabvisa pasikarudzi yaamai vangu mushure mekunge vashayika, nanhasi ndichiri nacho chikanda ichocho. Ndo chimwe chandinoshandisa zvekare kuti ndinge ndichigadzira mari. Saka ndinochitora ndobva ndatanga kuita bonde nacho. Paya pandinorasa mbeu yangu inobva yatotanga kutoita mari inotanga kutongogadzirwa nemasperms angu. So ndo dzimwe dzemhiko dzacho idzodzo
dzandinoita chakati chanwa ropa raamai vangu chikabva chati icho chainge chichida kutsvakawo mutumbi wekuti chinge chichigara pamutumbi iwoyo. So ndakabva ndazoti ko pamudzimai wangu hazviite here kuti unge uchigara pamudzimai wangu. Chikabva chazoti kwandiri pamutumbi peuyo wandinenge ndagara munhu iyeye anobva azoita chirema nekuti ndinenge ndichiremera mutumbi wake. Ndikabva ndati hapana kana problem, iyi yainge itoriwo revenge yangu yandainge ndichitoitira mudzimai wangu. So ndakabva ndazochipa mvumiro yekuti chinge chichigara pamutumbi wemudzimai wangu. Izvezvi mudzimai wangu anongoita kunge chirema, so but izvezvi mudzimai wangu anongoita kunge zimke, but ndakabva ndapiwa mutemo nacho chinhu ichi kuti mudzimai wangu handifaniri kuti ndinge ndichimusema, ndinofanira kutorara naye ndichitomurakidza rudo nekuti icho chigere pamutumbi wake. Mudzimai wangu anongoyerera masiriri, dzimwe nguva anongokaruka aseka, haasisina kana chaanogona kuzviitira. Titori nemamaidzi maviri kunoku kuJoni, umwe maid anongoshanda sake achingotarira mudzimai wangu, then umwe wacho ndo anongoita mabasa epamba. Ndinotendedzwa hangu kuti ndinge ndichiita magirlfriends, asi mudzimai wangu ndinofanira kuti ndinge ndichitomuda semadiro andainge ndichimuita, uye ndinofanira kutopefoma maduties angu sababa. Ndinofanira kutoti paya paanenge ati ari kuda kurara neni, ndinofanira kutorara naye. Apa zvinondisemesa sei? Ndiyowo confession yangu iyoyi mukoma. Handizivi kuti nekufambawo kwenguva chichazoti chinoda ropa rani, because zvaizvezvi mukutaura nacho chinongondiudza kuti ndichiri ndakaguta boss, ndichiri ndakaguta. Mirai ndinge ndichimbokutsvakirai mari boss. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvakangooma hazvo vedu we, zvinotyisa, zvinovhundutsa. Hanzi ndine chikwambo changu chandinacho, ndakashandisa ganda repasikarudzi yaamai vangu mushure mekunge vashaika. Nanhasi uno hanzi ganda iroro I still have it. Zvakangooma hazvo vedu. Apa hanzi mudzimai wangu ndakabva ndazomuita chirema nekuti chikwambo chacho chinogara pamutumbi wemudzimai wangu. Hey, strange things do happen in this world.